ndosaka mchidhererwa nevanhu vezano, ndosaka mchidhererwa nana Mnangagwa, because munotora nzvimbo isiri yake momudaidza nzvimbo isiri yake. Vanhu vanofanira kustrika kubvira kudaidza zita chako muZimbabwe. Parengi paya pambare pana Copacabana paya pesi pambare paya pana Rezende muna 4th Street kuya. Vanhu vanofanira mawinda aripo vanofanira kudaidza President Chamisa. Mavhenda aripo vanofanira kudaidza President Chamisa. Kwese kuna 4th Street kuna 2nd Street kuya kwese kunani kuna mese marengi ese kwese ku Market Square kwese kuya. Ini mashoko angu ndiye kudai so. Tinoshamisika zvikuru neshoko rinoshandiswa rokuti pamusoro pawamisa rokuti advocate Nelson Chamisa ana veZimbabwe. Inini ndioni irakai ndi advocate zvechokwadi asi kuramba ndi advocate zveshua igoita guru shua andisi kuzviramba izvozvo. Ndi pastor zveshua but chokwadi chiripo ndinoda kuti nditaurire vana veZimbabwe kana kuti kuyeuchidza muri yeZimbabwe kuti remember kuti Nelson Chamisa it's Ningirikini elect president muZimbabwe 2018, elect president muZimbabwe 2023. Saka munhu kana achinge aelectwa asaudzwa nevanhu unonge uchiri kudaidzwa kunzi baba Chinogure here, unenge uchiri kudaidzwa kunzi Tendai Biti here, unenge uchiri kudaidzwa kuti Jobo Skala here. Toti ndi Jobo Skala aelectwa asarudzwa nevana veZimbabwe, kana kuti Tendai Biti, kana kuti ndi Wilson Ncube, kana kuti ndi iye Mnangagwa wacho pachake, kana kuti ndi Chiwenga. Chiwenga ukanga wasarudzwa unenge uchinzi Guvea Chiwenga here, kana kuti unonge uchitonzi president. Inini ndinoona kuti zviri nani kuti vana veZimbabwe muchida kuremekedza vaChamisa kana kuti kupa kodzero dzavo nekodzero dzenyu imimi uye kurangaridza pasi rese kuti munhu wamakasarudza ndeuyu. Ioni muchiramba muchitaura zita rokuti Emmerson Mnangagwa president. Zviri nani kudaidza Mnangagwa nezita rake. Ati ndikupanzwa kumudaidza nezita rake uye nekudyiwa kwakaitwa mention. Anditi mazviona. Then todaidza President Chamisa ndio watinofanira kudaidza kuti president wenyu. Saka inini ndiri kuti kubva nhasi unoyu vanhu ngavazive kuti vaChamisa president onguwa mwangu president awo vazhinji vanodaidza vaChamisa sokuti munhu vaChamisa it's a president. Saka president wenyika yeZimbabwe ndi vaChamisa. vaChamisa ndiwo president wenyika yeZimbabwe. Mungatedzera zvekuva here izvi zvano zvitosi zvechikibidi zvokuba izvi ndo zvingatedzwa here izvo kana nemi mungatedzera zvokuba mungatedzera munhu wokuba mumbavha imamusikureza ndo uri kukuwadza nyika kudai so moti munhu ari kubira nyika muti president, munhu ari kuuraya vanhu momuti president, munhu ari kubaya vanhu majekiseni momuti president. Ndiye ari kutumaka vanhu vari kuuraya vanhu vacho, ndiye ari kutumaka munhu ari kuinstructor zvere mukateni ese kuuraya kwekunepa nekudistroya mutemo nekudistroya mbavha yenyika, nhubu yenyika, kasire nyika kana kuti mhondi yenyika. Mimi ndio motora moro pafa moremekedza iyoyo kuti president munapa president ndi president pakudi instead tora neutral president elect president akaitwa ndiwo atinoona kudaidza kuti president. Saka ndautaura kuti muzivisa vanhu Matabeleland president wemunyika yeZimbabwe vanonzi Chamisa ndiwo president. It's a president of Zimbabwe, President Nelson Chamisa. President Nelson Chamisa, the Republic of Zimbabwe president. Udzayo vanhu vekuManicaland president akawina 2018 na 2023 wanonzi vaChamisa, the elect president. I think vanhu vekuManicaland shoko iroro vazhinji kunyanya kumareservers pauku kunyanya kumaprazi vazhinji vanogona kutadza kuti zvinzwa kana kuti kuzviziva. And netimu rekunana Chipinge Nyanga Buhera Honde ukwana Honde Valley wana Chimani uko kunana Chipinge kunana Nyanga uko. Vanhu ivava vanyatsonzwa kuti president wemuZimbabwe anonzwani pamwe dzimwe nguva kumamisha. Vanhu vekuMashi East kuna Mniki uko, kuna Hwedza, kuna Chikomba district uko,
kunana nerinuko kunonzi kunanani kunana Murewa Uzumba Maramba Pfungwe pasuko I think Uzumba Maramba yakazvimirira Murewa yakazvimirira ndokuti vanhu vanzwisise. Uzumba Maramba Pfungwe ine district yayo inonzi Taida Rural District Council. Murewa ine district yayo pawiri apo. Muko yakazvimirira mudzi district yakazvimirira. Saka kunana mudzi pasuko nekunana mutoko pasuko kune nzvimbo dzimwe tichakasarira zvokuti avanyatsonzwisisa mamisha vanorambidzwa kuti vatere kana kurespecta, but already izvo vanenge vachiita zvino zvakafanana nokuti nokumamisha vapembedza havana kudaidza mbavha anditi president of Zimbabwe. Saka vanhu vafashoko iroro, vanhu shoko iroro, even papi nepapi, even tiri mubhawa, ngatiudzane mubhawa imomo kuti Chamisa is the president of Zimbabwe. Vanhu vane confusion yekuti dzaunzwisa kuti ma-election a2023 akawina. Pane kugadzana kwezvipoko zvakafanana nokuti manje president wemuTanzania akatadza haana kuwina because mukuru weopposition wacho akaiswa mujeri vachienda kuma-election. Saka ruling party yeimomo muTanzania yakaenda kuma-election iri yoga ikapedza ikanyora kuti yahwina 98. Muri kuzviona 98%. Unogoti sei unoitwa vachielectwe pamberi pezhinji ikuoneka kudemonstrate vari kupenga vakaenda kuno mukembi yemauto mashomasho ndo vakaipo papa yake kunoku demonstration yacho haina kuita zvakanaka izvozvi. Zvinhu zviri kutsva munhu rino. Saka ungati uri president mapedza moti president munhu akaelectwa mukembi yemauto semu zvakaitwa naEmmerson Mnangagwa 2023 na 2018 haana kusarudzwa neruzhinji rweZimbabwe, haana kusarudzwa neruzhinji rwenyika yeZimbabwe. 2023 Mnangagwa akagadzwa zvenharo zvechisimba. Saka president Mnangagwa munoti president Mnangagwa, it's not a president, it's a dictator president. Ndi president wetimu kana kuti wegenga kana kwata dictator muZimbabwe. President Mambava the gangster president or dictator president Emmerson Mnangagwa. Saka president, the neutral president, the president, it's Nelson Chamisa. Saka ndoda kuti mutaure vanhu vekuMashi East vazvinzwisise izvozvo, vanhu vekuMashi Central ndoda kuti especially vanhu vari kumamisha mataundi ndokasika kunzwisisa vanhu kumamisha kunana Dotito kunana Sendalbert kunana Mavhura Dona uko kunana Ningirikini uko kunana Karando kunana Boda uko kunana Mukumba kunana Sendalbert kunana Mateptepa uko kunana Fuse kudande uko kunana Ningirikini Fuse kuno kumadziva kunana Bushu Chakonda kunana Dika Haki Daya kunana Ningirikini kwese uko kwana Chipore uko Chipore je Chipore wati kwana Peter kwana Tudu kwana Ningirikini uko kwaitorwa Ningi uko kunozi kupi kwana uyoyo kwanga uchitrena una Bufuro Plaza la Border Gate uko kushashi Deris uko pafunda nevu apo patudu papita chowakazi kwese kwana Tudu kwana Peter kwana Ningi kwana Gono uko kwete Gono ka governor aiwa kunonzi kwa Gono kwese kunana madziwa mine madziwa Teachers College kunana madziwa township kwese kwana Chakonda kwana Chihuri kwese uko madziwa uko kwana Ningirikini kwana Peter so kwana Dika Haki uko takwenda baroni patown apo kunemba ya Chihuri kuya uko toenda pase mese kunoona simbi pane ya Oliver Mtukudza apo nana Kaziro nana Kiptuko ana Mfurudzi kana Chidembo pachikora apo moti kwaina baba wachinogurei even maticha Chidembo maticha pamfurudzi maticha pamadziwa maticha yakupi ngavazive kuti chokwadi chiripo president akawina the elect president wanonzi washamisa vanhu vari pamfuti apo ngatitaurei zvinhu zviri kunana Guruwe munana Chiweshe mana Mdindo munana Guruwe munana Chiweshe mese Mashi West Mashi Central yose Mazowe concession Mvurwi Greendale nana Domboshawa meso Mashi West pasi uko kumagunje Karoi Urungwe munana Chinoi meso
Banget kwese muna ni mangura meso muna nani green muna nani mwana Murombedzi Zvimba muna Chegutu Kadoma muna nani Muroro meso Mash West yose Chamisa is a president we mapurazi mese imomo muna concession mapurazi mese imomo muna Mvuryu President Chamisa is a president wema Wolvet wema detaining wema soldier wema teacher wema nurse wema windi wema korokoza wema vendor wema driver wema rimi zvese zviri pasi penyika ino wema hure wema va wema bawa wema clinic wema hospital wemudenga wepasi wekupi ndege motikari zvese it's a president elect president saka vanhu vekuMashist Mash Central vanhu vekuManicaland vanhu vekuMash vanhu vekuMidlands kunana meso kunana Nhirinu meso kunana Karibha kunana Vic Falls meso mo munana Gokwe Kadoma mese munana Ningirikinu inonzi Chikwe munana Gweru meso munana Zvishavane kupiko nzvimbo dzakasiyana siyana dzatingapedzi kudzitaura kana nzvimbo dzacho kuti asi muri kunzwisisa ndiri kuti kudi mese imo Midlands yese vanofana kuzvinzwisisa masvingo yose inofana kuzvinzwisisa Bikita Machiwi Magutu meso kwese wanana Mberengwa pasi uko kunana Mazviwa kwese wanana Gutu kupi kunana Bulawayo yose Harare yose zvayo vanhu vanofana kuzwisisa kuti President Chamisa it's a president. So kana tichiita marari kana tichiungana mumabhava kana tichiungana mundufu kana tichiungana michato kana tichiungana mumabasa makambani mameeting ngatizive kuti president wenyika yeZimbabwe ndiva Chamisa ndi president waMonzora ndi president waBiti ndi president waSkala ndi president waShabangu ndi president waWilson Ncube ndi president waMnangagwa ndi president waChiwenga ndi president wako iwe neni ndi president wematicha wemachurches saka ndinoda kuti vanhu vangoziva kuti nyaya ndiri kutaura panapa ndiye kudai so President Chamisa it's a president. President Chamisa it's a president. Saka vanhu ngavaremekedze kwete kungodaidza zita kuti Chamisa advocate no it's an advocate, understand, but Chamisa it's the elect president aka-elect kwa 2023 saka is the winner, been with the winner president saka ndiye president akawina ma-election muZimbabwe. Saka vanhu vanofana kuzvinzwisisa, vanhu vanofanira kubata kunziva, vanhu vanofana kuzviziva, vanhu vanofana kunzwisisa nokuona zvinenge zvichiitika mukati mokurarama, vanhu vanofana kunzwisisa zvinhu izvozvo. Saka the elect president hambonzi kwahiningirikini kudaidzwa nezita. Ndosaka muchidhererwa nevanhu vezano, ndosaka muchidhererwa nana Mnangagwa, because munotora nzvimbo isiri yake momudaidza nzvimbo isiri yake. Vanhu vanofana kustrika kubvira kudaidza zita chako muZimbabwe. Parengi paya pambari pana Copacabana paya pesi pambari paya pana Rezende muna 4th Street kuya. Vanhu vanofana mawinda aripo vanofana kudaidza President Chamisa. Mavenda aripo vanofana kudaidza President Chamisa. Kwese kuna 4th Street kuna 2nd Street kuya kwese kunani kuna mese marengi ese kwese ku Market Square kwese kuya. Parengi paya pagweru paya. Vanofana kudaidza mawindi ese. Vanofana kupota chidaidzira chikambena zita la Chamisa, idaidza zita la Chamisa. Mese kuna Mkoba kuna Gweru kwese uko, kwese kuna Bulawayo marengi mese ari mBulawayo. Mese marengi ese ari masvingo ari mamutare, marengi ese aya. Marengi ese ari muna Mureva Mutoko, marengi ese mabhazi aya, muna Shamva, muna Mount Darwin mese, muna Dotito kwese, muna Nikweso, muna Ningi kwese, kuna Rushinga kwese. Vanofana kudaidza Chamisa, muna Guruwe mese, mawindi ese mavenda, vanofana kudaidza Chamisa. Muna Karoi Chinoi Magunje, muna Chegutu Kadoma Zvishavane. Munana Gokwe meso, munana Karibha, munana Victoria Falls, munana Wange, Cholocho, munana Lupane, munana Bulawayo Matebeleland, munana Forbes kwezoko, Boda, munana Ningimkumbura Boda, munana Manyamapanda kwezoko. Kunana Ningirikini Paid Bridge kwese, kunana Ningirikini Plum Tree kwezoko. Vanofana kudaidza Nelson Chamisa. Munana Chirundu Boda meso, munana Boda Hila, munana Mkumbura Machipanda kwezoko. Forbes, vanofana kudaidza vaChamisa because vaChamisa is the elect president. Mazvona, it's elect president. Elect president.
even muBotswana chaimo mawinda arimo muya mabhazi ekuZimbabwe mota dzekuZimbabwe vanofana kudaidza mavhenda arimo kuti kuZimbabwe president aripo ndi wachamisa. Even muSouth Africa chaimo ngwa muCape Town murengi umu imo muno murengi muno muCape Town muno murengi yese iyoyi vanofana ngwa chidaidza vanhu vari muno muCape Town muno vachamisa vanhu vadaidza vachamisa. Mukaenda kupi nekupi even vanhu vari muDurban vanofana kudaidza president chamisa vari mumabhazi machichi vanhu vari muJuburg uko urengi yemuJuburg mabhazi vanhu kuCape Town uko vanofana kudaidza Nelson Chamisa kwese iko kuya kuna Cape Town kuya kuna Pretoria uko sorry kunokuwo kuCape Town vanhu vachidaidzawo same style ndo zvinhu zvinodiwa izvozvo pese pana board bridge. Saka president Chamisa it's elect president. Ndoda kundiyochidza vana vaZimbabwe kuti even wezanu wacho chaiye yes atisi kuramba kuti vanhu vangapururudza vezanu vachiitera munhu avari kuda kuzanu kwawo ikoko ungava mune Chamisa kana kuti Chiwenga pati aiwa itimu reumhondiro remadictatorship harirambidzwi kuteerwa ka asi chokwadi chiripo ndechekuti president chaiye wenyika yeZimbabwe akasarudzwa ndiChamisa. Saka vanhu vanofanira kuteera kuziva kuti president Chamisa ndiye president even maembassy vanofanira kuziva kuti president wavo ndiChamisa even maembassy maministers maMPs vanofanira kuziva zvokuti Chamisa haana simba Chamisa haana asi mugovernment asi president atichi mungapururudzira amusoswa nyika iri kutongwa nemabhanditi ere nemhondi nembavha ere ichakwana nguva yekuti Chamisa uchapiwa nzvimbo ichatora nzvimbo yake. Imi zivai chete daidzai kwamunenge muri chete kuti president wenyika mawindi shoko randiri kutaura muri kurinzwa ndofunga makorokoza mavhenda ndofunga muri kurinzwa varimi masoja mawindi mavhenda masoja muri mabharaki imomo sunzai flag muchidaidza Chamisa maticha manesi mapurisa magadijeri daidzirai Chamisa even mabhanditi ari mumajeri vadzisise kuti Chamisa ndiye president wenyika yeZimbabwe. Ndini baba wachinokurei maita basa zvikuru ende ndinokumbira vanhu vemusangano kuti mufambise style ori muchinyora maflyers hembe chaidzo ngadzitonyora kuti president Chamisa hembe chaidzo idzo ngadzitonyora kuti president elect president makepi chaiwo ngatonyorwa kana makambani achigadzirisa kuti baba chinogure vari kuti makepi chaiwo chinogure telling the president Chamisa is elect president in Zimbabwe ngavatonyora makepi iwayo ngavatonyora hembe idzodzo ngavatonyora maflyers ngavatonyora chi president Chamisa is the president vari kuna UK vanyore maflyers vari kuna naAmerica Britain Canada kune dzimwe nyika kwese vari muSouth Africa Botswana ingava kuna Namibia ingava kuna naTanzania kupi even vari kuTanzania chaiwo pademonstration ari kuitwa iwayo mukati meTanzania kana mune mafuregi eZimbabwe simudzai mafuregi eZimbabwe muri mukati mekuTanzania imomo kuratidza kuti kutsigira Tanzania even wedzimwe nyika vakasiyana siyana ngavasudza mafuregi vari muTanzania vachisumudza kuratidza kuti vari kutsigira saka president Chamisa tinoanamatira tinovatenda kuti dai varamba varipo dai varamba vachitungamirira nyika ndo vari kutungamirira iko zvino. Saka muri kuona zani rikudzedzereka ichita sei vachibhozama ngauye kuti ngawe ndiye anesezve ndiye president vanozviziva hawo ko umbavha zvasi ndiye president vanozviziva zvavo. Saka president Chamisa tinoshuwira kuti dai maramba muchidisa madirwa amakaitwa pakuvhota Zimbabwe tinokutendai mazvita nezita raJesu Kristu amen.